tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi iri rimwe zuva. Nhasi unoka tiri mumusha weEpworth vanokuti kuEpperton. Ndofunga chaunga muri kuchiona, chaunga muchachiona vanhu vauya mavhu nemarara kuzoperekedza kamusha kaBvumarabha. Tichataura nevairi vatatu vana muchinzwa kuti vanoti kudini pamusoro pemusha kabvu, asi kuwanda kwaita vanhu kunoratidza kuti anga ari munhu wevanhu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Aichokwadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndonzi Anaconda. Taekta naye mukomana uyu. Tofunga takaita madrama akati wandei atakaita tese. Makomedi takaita tese. Pazvese TV yeye mukatarisa futi. Takaita naye mukomana uyu tese kafuta pazvese TV. But zvanhasi tora chokwadi mhuri yeZimbabwe. Tashaikirwa negamba redu. Sandibata ndikunyepere. Asi hongu zvinoitika ndozitoripo paZimbabwe. Mwari akatonga akatanzi ivhu kuivhu. Asi zvanhasi uno ndikuedza kutora kuti Marabha atisiye afa zveshuwa kwete paipata mhonyepera yekuti anzi chitingatichi zvinowanikwa mhuri yeZimbabwe. Asi ungoti hapana chekuita nekuti tariro ndiMwari, munhu wese achangofa. Asi zvisine tongoti rest in peace Marabha. Zvinotirwadza maZimbabwe. Hatisisina pedu isusu kuEpworth kudombo raMwari kwatinogara kwekwe kwatoshauta kwatona gepi hombe rekutoti hatichaziva kuti achakabva gepi raMarabha ndiyani. Nongoti takadaro tongoti masori maZimbabwe artist wedaira mbwe ndichenda naye kuHarare Hospital naTambu naMhozi nandini wani loje raMarabha nanhasi pambapa. Ndikushamisika vanhu vakuvigirwa vanhu kuti vaone vanhu manext door asingamaone. Munhu aichengeta Marabha ndiditso wani achimugezesa ininiwo nditobatsirawo nekumwe nditobhadhara tumadhoroti wachai dhora rangu neraMarabha rakanangana. Ndini wani loje raMarabha. Ndinonzi Gwengwe Kangoma. Ndakaenda naye kuHarare Hospital anoda kutsvaka ndini wani loje raMarabha inini. Kwete vamwe vese ndichazive itso ndiye ngamira apa wani aimira ningina wake anonzi Itai ndiye wani aichengeta Marabha. Inini ndaitobatsirawo pane zvandaikwanisa but zvandaiona inini nchigara pambapa nanhasi handina Phiri ndiye umwe aitouya achibatsira kugezesa Marabha. Kusvika taenda kuHarare Hospital nemunasisi wake vanonzi Tambudzai. Ndakaenda Pungwe ndiri kuHarare Hospital. Nasikakuziva ndakakuziva nekuda kwaMarabha. Makadi mhuri yeZimbabwe inonzi Shumba yaonda
Ndozita rangu randaekta naro pamamuvhi mazhinji andakaita naMaraba. Inonzi Tony Maraba yeye napasi Ngirozi yedenga ndimo madhirama andakaita naMaraba. Saka ndinongoti chokwadi tarasikwa negamba redu kuno kuEpworth. Nokuti raiva riri gamba rataiziva kuti takada kuronga mamuvhi tikata zvataita karekta yake hatifungidze kuti pane achaigonazve. Asi iyi tinongoti sori mhuri yeZimbabwe. Tinongoti Maraba rest in peace. Ndini shumba yaonda zvakaoma. Inzira yedu tese tichateera kufanira kuti gadzirawo nzira kudenga kwauri kuenda ikoko. Hatiziva kuti mukuenda kupi asi tinongoti mutigadzirawo nzira. Ndotenda. Okay, hello guys. My name is Drama Queen. Taiekta nemukomana naMaraba and then takanyora movie yedu inonzi True Love. But hatinazokwanisa kuekta naye ndopanga kurwara. Hello guys, I'm Tadiwa. Mukomana taiekta naye zvakanyanya. Aive munhu aiva akanaka kuvanhu. Aisiva munhu yani moyo wakaoma. Hataingozokunzwa kuti anetsa nevamwe but unfortunately pavamwe vese ndiye munhu andototi anga ari right muraini. Taida kutoekta naye but movie racho harinazokwanisa kuenderera mberi. Zvakabva vatanga kutongorwara kwakutanga kushaika zvinorwadza. My name is Gabriel Masamba. Taiekta nemukomana but hatinozopedza kuita video redu renzi True Love. Tarwadziwa Maraba achitiza mutombola Mwari musero 7. Shamwari yedu tarwadziwa zvekuti. Asi vakomana vavandirwadzisa vazouya nhasi. Maraba azouya nhasi zvavo Maraba achirwara nguva yese. Vakuya nemota kunhamo kwaMaraba. Ndozvakotirwa taimuona achifamba ega ari waanozvoti. Vakuyawo nemotikari kunhamo kwaMaraba. Tarwadziwa tarasikirwa zvikuru naMaraba mutombola Mwari. Chitikwaziwa zita ndini MK wenyu varipo paEpworth ashanda neunonzi Vision City. Aiwa ndiri kuchema nekurwadziwa nekushaika kwaita mukoma Maraba. Chiti aiwa mukoma Maraba zururai murugare tisagurewo nzira tese tiri kuteera. Ndofunga ine muindastry yekuita ndirimo muindastry asi munhu akandiinspire ndichigokwanisa kuti ndipinde muindastry yekuita iyo ndiye mukoma Maraba. Dai pasina ivo ndofunga ndisina kumbopinda mukati meindastry iyoyo. Munguva ino ndoti aiwa mukoma Maraba zururai murugare Mwari vakuchengetei motisagurirawo nzira. Chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe kuna mukoma Maraba toti aiwa zororai murugare. Ngatsagarei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikupai. Lisani. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level.